President Emerson Mnangagwa panguva ino anokonziswa on annual leave wararidza kuti haana kufara nezvakaitwa naPaul Tungwarara in Manicaland pamarallies maviri aakaita, imwe yekunyanga nemwe yakaita kumarange. Panguva ino zvobuda pachena kuti the president was not amused nema-actions nema-utterances aiitwa naPaul Tungwarara in public. Zvaita kuti mutungamiri wenyika sezvo ariye ari kushandiswa nevakomana ava, zvese zvavari kuita neempowerment, zvese zvavari kuita vari kuhwanda nezita remutungamiri wenyika, aratidza kusafara nezvaitwa naPaul Tungwarara. Ndorubva subscribe like what on the bell icon. Tipinda muNewsday vanobuda kunyora vachiti Mnangagwa clips Tungwarara swings. Tiendera mberi mubuda munyika muchinzi. President Emerson Mnangagwa has moved to clip his advisor Paul Tungwarara's wings after he reprimanded him for using divisive language at his rallies, where he has been launching scathing attacks on his rivals. Last weekend, Tungwarara went on a tirade against ZANU-PF Central Committee member and the party benefactor Kudakwasha Tagure, whom he accused of pressurizing Mnangagwa to fire VP Constantino Chiwenga and Kembo Mohadi. He was addressing a rally in Nyanga where he splashed cash on two ZANU-PF constituencies. A reliable source said the president was not amused by his investment advisor's utterances, which have attracted rebuke from some prominent ZANU-PF leaders like Deputy National Youth League. Thomas Kwarubuda panguva ino ari kunoka kunzi Tungwarara panguva ine mautterances ake ari kuya panguva ino achiexposa into the public sezvo zvamakuona zvakarambwa awana love mukumatuke panguva ino achiti aiwa kuda kwachitagure ndiye ari mubishi rekuti aiwa president vafaye mavice presidents ndivo vakwanise kupinda. Iyewo panguva ino Tungwarara achiuya achiexposa zvese in public achitukira vana Tagure achinyatsoratidza kuti these guys vane maambitions. Panguva ino mutungamiri wenyika haana kufara nazvo zvaiitwa naPaul Tungwarara. Zvinoitwa kunzi these internal dynamics haadi kuya panguva ino achisolvewa kana achiexposwa into the public. Inawo iri kutiridza panguva ino iri kuti kunzi nawo uye kufaiwa aiwa kwemavice presidents, particularly VP Constantino Chiwenga anoonekwa kunzi is against corruption. Inawo iri kuonekwa kunzi it is very very critical just because vanhu havasi kufara nazvo and people they are supporting VP Constantino Chiwenga nokuda kwekuramba corruption. Mbudzi yamafunguro enyu ari kudii pamusoro pe-these developments ari kuitika muruling party ZANU-PF? Pina comment section medu, so subscribe or like, or chita on the bell icon.